Breaking news. Watch the Minister of Local Government and Public Works, Daniel Garwe, announcing the banning of illegal street vending in Harare and all major cities and towns. Sanabina mashoko ashamisa vanhu vachiona vana Daniel Garwe panguva ino vari kuoneka vachipusha for the controversial 2030 plan. Now they are banning street vending. Chinhu changa chionekwa nevanhu as a source of income changa chiraramisa vazhinji, and now the economy chionekwa panguva ino ichistruggle, ndo vanhu vari kuona kuti they are finding a way to live. Saka napinda masvika mudaniro panapa toba subscribe like or turn on the bell icon. Vanoputsa mapicha amuri kuona achi-announce the banning of street vending. Panapa vakomana nokozva vanoendera mberi vachiti a 76-year-old granny lost all her goods she was selling from the Harare Municipality Police. This is not right. Yes, council bylaws prohibits vendors in the street, but we must understand that these people have no other alternatives for survival except vending. Vanoposa mapictures amuri kuona avo vachiti we know kuti mutemo inoti street vending haidikamwe, but tichitarisa the current situation iri munyika, everything is declining. Tinoona kuti masupermarkets mahombe chaiwo ari kuuya panapa achivhara. Tikuona kuti employment chaiyo the percentage iri very very low, unemployment rate iri very high. Panapa vanhu vari kuuya vachiti vanhu vari kukwanisa kuwana raramo through vending. And now we see this local government minister vachiuya vachistopa this street vending. Mashoko atiri kuona kuti now they are now dangerous, noda kuti ava kuuya kune vakomana vari kupusha for 2030. Now tichiona kuti they are now ruthless, they are no longer tolerating kana kuva lenient citizens. Panguva ino people they are now fearing kuti so the 2030 plan inenge remarried with what? Mashoko vanhu ava kuzvibvunza, now they are fearing kuti 2030 under this guy they are going to suffer. Tudze mafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu mudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.